NBNBNB. You want to show my comedy? We are all. Jingle was wax smiler. We are all. Pan up on a full baggage. We are all. Mama, I'm not going to do this. I'm going to go to the house. No scus. No e. Musa chemega, andike tachitaura kuti musapinde muchiramo.
Yeza shuno ndo ngozi nozokuita izvi ndikauta hama dzangu jeza ndikaita hama dzangu chokadika ndikauta hama dzangu nene jeza zvakagwama here nei mama ati ndima timukude kuti kwapura udaro nemi ndipa udaro mama ndakakudzai wani ndakudzete nemusika maplace mwaramba unze kwasara 2 wangarova mewa kujeza kurova mewa kuda mama kwasara 2 ungarova mewa we kwasara 2 chingorova izvi Ndiwo mushawe makomedi uyawo uchinge wasi wax mailer uyawo pano pane fu package uyawo ekuti ungogara uchifairwa uyawo ndinokupa zvese uyawo ndinyanzvi pakupika nanzvi uyawo.